Hello Zimbabwe, thank you so much for joining us here on Zimtunes, the first edition in 2021. My name is Nyengetarai Dingana, and today I am joined by a talented young man. His name is Pumacol. Please help me welcome Pumacol. Should he say? Magadigo sisi Nyengetarai Dingana. I still buy money murugufare. Stunofara kana taungana. And did he? So Pumacol is well known for his hit song yake imba chi ya Amara Brown. I'm sure you've heard about the song. Ndiyakanyitoti aende pa abitipaita breakthrough ndizvo. Yeah man, breakthrough, yeah. But before tantaita mangwa anonzi makatakura amai hello father te for more say zvangosimbisana zvakadaro chienda chienda kandi. Saka Pumacol is here to tell us more about his music. My plans are now for 2021, how he's been surviving the lockdown. We know kuti my gigs akambo miswa, you know, the entertainment side, only my essential services ndari kushanda. So don't know kuti Pumacol, how has he been surviving, you know, in the situation mukushifambisa sei ne lockdown? Mukona chinoitika ndechekuti chii chimwe nechimwe chine nguva aiziya. Saka Mwari kana achiita chinhu anenge achitoziva kutoti ndichazogadzisa pakadai, ndichazoita kuti zvidai, ndichazoita kuti zvidai, in order futi kuti isu sitinamati aiziya. Saka nyangwe ndandisati ndane mbiri ndisati ndakudya nemusic ndanongori munhu airarama still aiziya. Saka tizoshaye mamwe mahasos atinoita paside yekuti muridziwa nechekudya tibate mari tiite sei nekuita sei tisingabe asiri legal asiri chii aiziya. Saka inini hangu handisi kunyanyorwadzwa nelockdown, but ndinoda kutokurudzira vanhu vari kunzwa uku kuti ngatisanitizei, tiite mask up, zvinhu zvedu zviite sei zvibude zvakanaka. Saka mafans ako, they want to know do you have any albums or angori masingles amakaita before last year? Takapedzisira kubudisa EP rainzi tinosvika chete ranga rine 8 tracks one collab na Soja Love aiziya. And then 2021 uno itatanga gear redu riri munumber 1 ine song inonzi Nehanda, song inobata zvakanyanya pakuti tinenge tichibvunza vakafa kudhara vari mumweya kuti zviri kuitika zvepandemic izvi makasiyawo here zviriko izvi maiziya. Zviri kungoitikawo mudzimbawo imomo zvemhirizhonga neinei makasiya zviriko here maiziya. Saka isong yekuti tinoda kutraya kudzokera back kuchinyakare chedu tione kuti vekare vedu vairarama sei, kuti ivo pavaibatwawo kana nechirwere kana cheshuga vairapa sei iko kusina mainsulin injection nemishonga ichi iyoyo kana iwo mazuvawo kwangu nezvirwerewo zvakadai vaizozvikundawo sei kuti vanhu varamba vari vapenyu isusu tizosvikawo pachi pakurarama kwataita izvozvo. Saka so far nemakore awava muindastry izvezvi, response yawawana so far from your fans yemusic yako, is it positive, is it negative, kana zvingori neutral? So aiwa inini hangu mutambiriro wekuitwa mumanzi yedu ka handiushore, ndirotonzwa kufara nawo nekuti ndiri munhu akakura kunzvimbo yakashoreka. Saka maybe sorry for the sake of our viewers, maybe those who akakurira kupi ndakakurira kumabvuku, ndakazorerwa marondera, and then vana vanangoita dzinenge 2-3 months from there vandashifta ndazokurira kumabvuku up to now ndichiri kumabvuku. Saka I think ndizvozvo. Saka you are happy ne response yaupiwa nemafans ako? Yeah, even airplay kuma radio stations, airplay kuma radios, no complaint. Ndo bigger vese ndo vanhu vakaita kuti tipinde, ndo vanhu vari kungoita kuti tirambe tichirarama tichisurvive, ndichibiga madjs ese ekuma radio nevakatisumudza vakwanisa kuona kuti pane talent likes of chill sport records manguma depo. Yeah, I understand. You're still signed ne chill sport records, and records. Okay, saka tiri muna February izvezvi handiti tusvika December apa pakati apa tingatarisira chi from Pumacol? More music obviously, more videos, more collaborations. Saka makolaborations tori different maiziya pakuti takunyatsochekesa zita raya ravaiziva kuti Pumacol, takunyatsodzikadzika naro tisvike kwazvinorehwa chaiko chaiko kwatirani namwari. Sekuru rekuti sekuru wamako mako atoriko manje ari hanzvadzi yangu, saka anongoti sekuru, saka ndiri sekuru wamako boys. Saka any collaborations we are looking forward to, vamunokolaborata navo pagore iro ratinaro? Murikuona kuti
gore rino tirikuti vanhu ngava expecte zvinhu anything because munoti surprise igore rekuzvimbisa mabalance anofanira kuzvimba aiziya saka zvakaendwa surprise after surprise okay yeah. All right. So those who want to find Pumacol vanokubata papi pa social media? Eh, vanondibata manje Instagram is Pumacol official. Okay. P U M A C O L official. Facebook is Pumacol hash sekuruva mako Pumacol hash sekuruva mako 0787389119. See me. I propose to put so ipapo. And it's yeah. Thank you so much for joining us, Pumacol. I want to there them. You have it, guys. We are all about supporting local talent. Mm-hmm. But I urge you to please, please mask up, stay at home, maintain social distance because there are virus iriko and it's deadly. Anyway, from me, Nyengetera Dingana, we'll meet next time. Don't forget to please follow us on our social media handles at Zimtunes, Twitter, Facebook, Instagram, and don't forget to subscribe on our YouTube channel that is BLESWYNKAYS Films and Zimtunes. Till next time.